Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Pane mukoma vedu avo vakati koma confessions acho ava kubuda 1-1 pazuva here sandizvo mukoma nezuro pandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiposta akati one day then pane kamwe kachallenge kakazongoitika ndokubva ndachizotadza kuposta uye zvekare neavo vakati vachange vachizotipa maconfessions avo vaya vaiti vari kuHarare iro zuva riya ravakandipa that other voice note before this episode vakabva vachizotanga kurwara zviri very serious saka vaiti kana vava right vachaedza kuti vange vachitipa zvekare zvimwe zvavanoziva hakusi kudzidzisa vanhu uroi but kutoti tinge tichivhurikawo maziso kuitira in the future you know what to do, what to say. Zvekare pane vamwe vahanzvadzi avo vakabvunza kuti mukomanashi vanhu vose vamunoburitsa maphotos avo paepisode yega yega vane chekuita here nenyaya yamunenge muchitaura ipapo please help. Saka vanhu vacho havasi real sezvakataurwa nevamwe vahanzvadzi vedu mucomment section, havasi real. Ndeve AI ndinoshandisa inonzi Da Vinci ndoyandoshandisa, Leonardo Da Vinci ndoyandoshandisa kugadzira maphotos acho iwawo kana mid journey. Ndikazowana mukana ndichazoita kaepisode kekuti unogadzira sei maphotos uchishandisa mid journey, diffuse kana kuti vana Da Vinci. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: dudumduri mukomanashi ndo nziyo yandinogara ndichinzwa kana tava muna July. Uchingoti musi wa5 July gore roga roga kuzonosvika musi wa18 July ndinenge ndichingonzwa nziyo iyoyo inenge ichimbwa nevana vangu. Mukoma iniwo ndakachekeresa vana vangu vatatu pavana avo 4 vandainge ndinavo nemudzimai wangu. Vana vedu ava vatakaita takazongosara nemwana wedu 1. Mwana uyu wekupedzisira ndiye watava kunzi tinofanira kuti tinge tichizotsvaka mabhinya. Mwana uyu kana tamutsvakira mabhinya obva achizourawa mabody parts acho, hanzi tikufanira kuti tinge tichizoenda nawo kuMozambique kuitira kuti upfumi hwedu husazoparara. Hatina kuudzwa kuti zvinofanira kuti zvinge zvichiitika rini, but it is not this year nekuti takanzi tichazozviziviswa kana kuri kutanga kwegore racho iroro apo pazvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichiitika. Saka iro rino gore negore rakadarika iro hatina shoko ratakasvitswa rekuti tinofanira kuti tinge tichipa n'anga yacho mari yekuti pange pachitsvakwa mabhinya. Mwana wedu uyu watasara naye anofanira kuti ange achizobiwa nemabhinya obva achizopondewa. Kana aonekwa achaonekwa maparts ake akashota tobva tachizoenda nemabody parts ake kuMozambique. Iniwo zita rangu muchanditi baba tafadzwa uye zvekare ndiyo confession yangu. Mukomanashi ndakazvarirwawo ndikakurira muchitungwiza. Baba vangu vainge vari makanika asi baba vakazoisirwa mushonga mudoro neimwe friend yavo ndokubva vachizoshaika zvinhu zvikabva zvachizotiomera. Nekuda kwekuti ndini ndega ndainge ndiri mwana mukomana ndakabva ndachizotora responsibility iyoyo yekuti ndakabva ndachizorigedza chikoro ndikabva ndachizotanga kushanda saspanera boy. Ndainge ndichishandira umwe mudhara uyu ainge aine hutsinye zvisingaite, ainge aine garaji rake but not kuchitungwiza kune imwe nzvimbo uko kwandakazonosangana neuyo akazova mudzimai wangu wandichati Rudo. Mudzimai wangu vabereki vake
vainge vari vanhu vainge vaine mari, uye zvekare vainge vaine motikari dzainge dzakawanda kwazvo. So vaiwanzokuuya nemotikari dzavo kana dzichifanira kuti dzinge dzichizoitwa service, then tobva tachizodzidzosera. Zuva iro randakazowana mukana wekuti ndinge ndichizotaura naRudo, akauya nababa vake. Akati auya nababa vake kudaro, ndipo apo pakabva achizoudza baba vake kuti ainge achida drink. Iye anoti akatozviitira kuti anga achiwanawo mukana wekutaura neni because ainyara kunditaudza pamberi pevabereki vake. So baba vake vakabva vachizoudza mudhara wandainge ndichishandira kuti ndaifanira kuti ndinge ndichiperekedza mwana wavo kutakshop, because ipapo pacho pandainge ndichishanda painge paine imbwa dzainge dzichiruma. So vanhu vazhinji vaitotya. Munhu aitoti kana akauya kuzogadzirisa motikari yake taizotomuperekedza kana kuri kunzi anenge achida kubuda panze pegedhi asiri mumotikari, because dzairuma imbwa idzodzo kana dzikakuona uchifamba uri wega. Zvino ndakabva ndachizomuperekedza ndikabva ndachizoenda naye kutakshop. Akatenga drink rake. Iniwo nekuda kwekuti ndainge ndichimuda nechekare, ndikabva ndachizomutengera mabhiskets. Takazotodzoka tava kutoita majokes, tatova murudo, but ainge asati azviratidzira kwandiri kuti ari murudo. Ndaingoitawo kafeeling kekuti kana ndikaedza zvimwe kuda anokwanisa kundibvuma kana kundiramba. Saka akachizodzoka zvekare ari ega achidhiraivha motikari yaamai vake. Akasvika zuva racho iroro, mudhara wacho ainge asipo wandainge ndichishandira. Akati motikari yacho yainge yakafa, apa ainge atoiba motikari yaamai vake. So ndakazobuda naye ndichitesta motikari, ndopa akabva ati ndanga ndichida kungokuona. Ndikabva ndatomusvitsa shoko, ndokubva tachozototanga kudanana. Ipapo mukomanashe zvinhu zvainge zvakaoma. Ndainge ndichitogarawo muchimotikari chainge chiripo pamba pemudhara iyeye, because mari yekuti ndinge ndichitravela to and from kubva kuchitungwiza ndichienda kwainge kuine garaji rake mudhara uyu everyday ndainge ndisingakwanisi. Saka ndaizotiwo kana andipa mari ndobva ndaenda kumba, ndobva ndanoonawo moms vangu nemasiblings angu. So ndakazotanga kugara naye because ndakazomumitisa. Vabereki vake vakatsamwa zvisingaite, vakatifuratira. Ende chimwe zvekare chakakonzeresa kuti ndinge ndichizokasika ndamutora inhau yekuda kwekuti ndainge ndava kutya kuti aikwanisa kuzotorwa neumwe murume. Takatanga kugara tose, tikaita mwana wedu wekutanga, tikaita mwana wedu wenumber 2, wenumber 3, tichizonoita wenumber 4, but uyu wenumber 4 takazotomuita tatova mumari, but zvakatanga zvakambooma. Vabereki vake vainge vaineka kundishora ako kavainge vachiita. Ndaiti kana kuri kunzi kana kukaitwa mafamily gathering kumhuri kwavo, kuenda kwangu ikoko mukoma dzimwe nguva kwaizotonetsa, because ndaitoziva kuti ndichisvikako ndaionekwa sekunge ndisiri munhu. Hapana pandaimboda kuti madzitezvara angu vange vachindipfugamira, but treatment yandaipiwa yairwadza. Vamwe vakuwasha vaiti vakagara nemadzitezvara edu apa, iwewe unenge uchifondoka uchinzi ndiwe unofanira kuti unge uchiita mabasa ose semukuwasha. Saka namadhamu takazotombosvika pakunetsana achiti zvinoreva kuti haudi hama dzangu, but ndaiedza kumuonesa kuti hama dzake ndainge ndakaedzawo kudzida uye zvekare nekudzipa ruremekedzo, but dzainge dzakazviratidzira kwandiri kuti dzainge dzisingadi kudiwa uye zvekare nekupiwa ruremekedzo neni. Ndipo apo pandakabva ndachizoita sarudzo yekuti kuti ndinge ndichikwanisa kupiwawo respect zvainge zvichitoda kutoti ndinge ndichitawo mari. Ndakazoenda kune imwe n'anga mushure mekunge ndaenda kun'anga yacho iyoyo yekugweru. Ndipo apo pandakabva ndachizopiwa mushonga wandakanzi mushonga iwoyo ndaifanira kuti ndinge ndichizoucherera pamba apo pandainge ndava kushandira ndiine kagaraji kangu pamba ipapo. Taigara panext door.
Zvakaoma kudaro mukoma, asi amai ivavo vainzwisisa, but ndega ndakasvikawo pakuzonyara because dzimwe nguva ndaishaya kana mari yekuti ndinge ndichibhadhara rent. Ndaendako ndikapiwa kamushonga, ndikaudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizocherera kamushonga ikako. Ipapo pacho pandainge ndiine kagaraji kangu ndikaita saizvozvo, macustomers akatanga kuuya mukoma. Mother ivavo vakasvika pakufushira mafoundation avo avainge vacheresa nekuda kwekuti vainge vavakuda kuisa maloja. Painge pangori neboy sky 1, vakati ivo vainge vavakuda kuisa maloja, vakatonditi dzimwe motikari dzimwe dzainge dzakasounzwa nevamwewo vainge vakaunza motikari dzavo vakazotadza kudzibhadhara, saka dzainge dzingoripowo pamba ipapo. Saka vainge vava kutondiudza kuti ndige ndichitsvaka kumwe kwekuti ndaizodziisa motikari dzacho idzodzo. Saka mushure mekunge macustomers atanga kuwanda, ndakakwanisa kuvabhadhara renti yose yandainge ndichivakwereta, zvekare ndikazobhadhara renti zvekare mwedzi yainge ichitevera. Vakabva vafushira mafoundation aya, ndokubva ndachizonyatsokuvakisa kagaraji kangu kainge kakanaka patori nekashedhi. So nekufamba kwenguva mukomanashi takatanga kuita mari. Ng'anga iya yaingondiudza zvose zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita. Yakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga ploti, tikabva tachizotsvaka ploti kuma areas ekwana mai Mupfana, takatenga ploti redu rakakura chaizvo. Asi ng'anga iyi yakati pamunotenga ploti ndoda kuti munge muchizotsvaka nzvimbo yekuti muploti menyu kana mafenzeredza munenge muine chikomo kana gomo. Vakanditi izvi ndo zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita, ndo zvainge zvakakosha pakunotsvaka kwatainge tichazoita plot. So takazoenda kumaraini kwana mai Mupfana. Kana vati zvara vangu vakafara, ndopa vakatanga kundipawo respect because takazotenga land yakakura kwazvo mukomanashi. Tikabva tachizotanga kuita livestock breeding uye zvekare nekurima kokupurazi ikoko. Nerimwe zuva mukomanashi ndakati ndaenda kunoona imwe girlfriend yangu, ndakati ndiriko kumba kwake. Madam ndopa vakabva vachizofona, vakabva vati ndiri kugaraji kwenyu komuripi. Ndikavanyepera kuti painge kuine motikari yandainge ndichida kuenda kunotowa. Ndokubva ndachizokasika ndafonera imwe client yangu ndikamuudza kuti iye ange achizoudza mai Mupfana vangu kana vakafona kuti ndainge nditori munzira ndichienda kunotora motikari yake. Akabva ati it is okay, but chokwadi zvacho chakazobatwa nekufamba kwenguva because ndakazoti ndabva pamba pegirlfriend ndipo apo pandakasangana nechigori toto mukomanashi chainge chakamira pakati peroad. Ndokubva ndatongokaruka ndatova musango. Ndakafondera madhamu, ndainge ndakatobatwa nechadzimira, ndo vakazotondidirecta kuti ndinge ndichibvako kunzvimbo kwandainge ndiri ndichizodzokera kumba. Vakandipa madirections, iniwo pachezvangu ndainge ndatodzimaidzwa ndisingachazivi kuti ndainge ndiripi. Sekuru vaya vainge vasingabati foni yavo, vakaita usiku hwose vainge vasingabati foni yavo. Mangwana acho makuseni apa namadhamu tainge tichikonetsana vachindibvunza kuti ko imi sei makati muri kuenda kunotowa motikari but mozobudikira from another direction. Ndichishaya kuziva kuti ndovapindura sei. Vakangoti vachingodavirawo ko sekuru vaya vemugweru. Ndikati ini handichatomiri, ndava kutouyako. Vakati it is okay. Ndasvikako vakangotiti dzokera unotora mukadzi wako, handina chandinokwanisa kutaura newe kana mukadzi wako asipo pano. Ndakabva ndachizodzokera kuHarare mukoma. That same day ndikarova U10 namadhamu, tikabva tachizoenda kugweru tikasiya vana namaid. Takazoti tasvikako kugweru kuya ivo vakabva vachizondipira dare rekuti ndinge ndichizoudza mudzimai wangu zvose zvakaitika. Ndainge ndichitya but vakabva vachizondipa bute, vakanditi ndige ndichizvisora kufesi kwangu. Ndikabva ndachizotanga kutaura naye, iye ainge agere zvake panze achitoshamisika kuti kota inge tichitsvakei pamba peng'anga. Ndakasvikapo paainge ari, ndikati mudzimai wangu, nyaya yatiunza pano inhau yekuti ndine kamwe kamudzi ako kandakapiwa. Ndapiwa kamudzi ikako, ndakabva ndachizokacherera pamba pamai Steve, not her real name. Saka kamushonga aka ndo kakabva kachizotanga kuti
kuwanira macustomers. Ndokusaka takaita mari, ende mari iyi haisi mari yakangouya asi imari yakauya kwandiri nekuda kwelaki. Ndakatya kuti ndige ndichimuudza kuti wainge uri urombwa. Akabva achizotanga kuchema. Sekuru vaya vakabuda vakamuudza kuti ainge asingafaniri kuti anga achichema. Vakamuudza ivo vachiti vanhu vazhinji vatinoona vaine mari dzavo, vanhu ivavo vanenge vakatoita chirwirangwe, vakaita zvinhu zvavo vari pamwe chete, murume nemukadzi, kwava kufamba vachienda kunoromba, kana kuti mukadzi anotanga aromba obva achizozivisa murume wake, kana kuti vice versa. Saka vakataura naye nesweet tongue, iye akabva achizonzwisisa. Ndo patakabva tapinzwa mumatare. Takati tapinzwa mumatare takabva tachizopiwa kamwe kahari, tichiri nako kahari aka. Saka takanzi hari iyoyo inofanira kugara iine kamunhenga mukati. Ndikabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichibuda panze ndobva ndabata jongwe. Ndakaita saizvozvo, ndikabuda panze ndikamhanyisa rimwe jongwe. Ndakazoti ndaribata vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichiri ruma kusvika razofa. Vakanditi ndaisafanira kutanga kuriruma pahuro nekuti raisafanira kuti ringe richizokasika kufa. Kondaigoziveiko nhai mukomanashi kuti kuruma kwose kwandainge ndichiriita ndichirishungurudza saizvozvo ndo mafiro awo ainge achifanira kuti ange achizoita vana vangu vaya vatatu. Apa tainge takanzi tinge tichinyora mazita avo vari vatatu. Mazita avo akabva achizotorwa after mukadzi uyo wavakapa mazita iwawo adzoka. Ndo pavakabva vachizotiudza kuti mazita evana ainge aenda akanosungirirwa paguva. Hatina kunzwisisawo panguva yacho iyoyo. So ndapedza kuroma jongwe riya, ndakanzi ndinge ndichibatidza moto. Ndikabva ndachizotanga kubika jongwe riya, handina kuisa munyu, ndakangoribika rakadaro zvekare nemambava aro. Tikabva tachizotanga kuridya ini nemudzimai wangu. Zvinhu zvainge zvakaoma asi ndakashinga uye zvekare ndichishingisa mudzimai wangu kusvika tapedza kuridya jongwe riya. Ndokubva tachizopiwa kamunhenga ako kandakanzi kanofanira kugara karimo mukahari kaya. Tazodzoka kuHarare ndo patakazofonerwa na ivo sekuru vaya vakatiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda ndichinoona amai vangu. So amai at that time vainge vasisiri kuchitungwiza kwedu kwatinobva kuMhondoro. Ndakati ndiri munzira nemudzimai wangu tichienda kuMhondoro, taitozviziva kuti vana vaifanira kuti vange vachizofa. Takabva tachizoita accident. Mushure mekunge taita accident, vana mukomanashe vakaparara, but umwe wacho ndiye akazonopararira kuchipatara. Iniwo nemudzimai wangu takakuvara zvedu, but hatina kunyanya kukuvara zvekuti patakazonoviga vana tainge tatobuda muchipatara. Vana vatakaviga havasi vana vedu. Pane vanhu vatatu avo vane mabodies avo awo akangobiwa mumochwari. Umwe wacho ainge ari mukadzi anzi akangofirawo muchipatara, kwakashaya munhu akauya kuzomutora, nevamwe varume vaviri zvekare vainge vasina hama. Ndo vakazovigwa ivavo panzvimbo pevana vedu. Vanhu veukama vachitofungidzira kuti tainge tichiviga vana vedu, but vedu vana vainge vachiri mumuchwari. So mushure mekunge tachengeta vana, musi wa5 ndo patakazoenda tikabva tachizonotora mitumbi yevana vedu vari vatatu kudaro. Takauya navo huri usiku mukoma, vainge vari mumakofini avo ari matatu. Ndokubva tachizomaburitsa makofini iwawo, tikazosara nekofini 1. Takaudzwa nasekuru vaya vekugweru kuti vana ava taifanira kuti tinge tichizovakacha zvekuti vose vari vatatu vaifanira kuti vange vachizokwana mukofini rimwe chete. Sekuru ava vakatipa deadline, vakati ivo kubva musi iwoyo kuzonosvika musi wa18 taifanira kuti tinge tapedza kubata basa. Takashingirira inini namadhamu mukoma usiku nesikati, ndo zvatainge tichiita. Musikana wedu webasa tikatombomuudza kuti anga achidzokera kwavo kumba. Kamwana kedu kainge kachiri kadiki, hakana kana zvakakakwanisa kunzwisisa. Taikacha
zvitunha zvevana vedu, but tainge tichitanga tacheka-cheka tobva tachizoisa muduri totanga kukacha-kacha tichichinjana inini namadhamu. Takazoti tapedza ndokubva tachizoperekedzwa nasekuru tikaenda kune imwe nzvimbo. Takaenda mugomo umo makazonovigwa mapatsi acho evana, but vana ava tainge takanyanya kuvakacha-kacha mukoma zvekuti zvainge zvakangoita mazisupu zvekare nemishonga yatainge tichipota tichimwaya-mwaya vainge vachiri fresh. Ndokurombawo uko kwandakaita namadhamu. Takaita chivi pasi pezuva, but I feel as if I had no choice. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa shuwa vanhu vane zvivindi kunze uko.